patiri kuona kuti vana voshwa mnyuvedana atendai biti aiwa vari in a work of internal party strife. Aiwa pana patiri kuona kuti Nelson Chamisa aiwa azi chizochiwana mukana manje wekuchizoataka. Toona kuti kubva vakomana zvakangopiwa mari dzemapolitical parties dzabonzwa kuti dzadziri dzavo dzaifanira kuenda kune faction iri inosapotana naNelson Chamisa. Takataona kuti vakomana kwavatanga kunetsana pachavo zvatangoona kuti aiwa kujuta kwavanoita kachawari chozongobuda. Sandapinda masvika kudanyo kwapona murori kwa subscribe or like or turn on the bell icon. Timiona umwe kwa mchinzi. Wawu Chamisa charts a promising future. Tshabangu, who controversially imports himself as CCC Secretary General, is targeted Nuve in the BT, accusing them of unlawfully holding onto power after their term expired. The internal Tamil highlights the enduring strength of Chamisa, who remains the beacon of hope for millions of Zimbabwe, standing as the true leader the nation was deprived of. On Tuesday, Chamisa boldly declared the return, unveiling a comprehensive citizen affairs plan aimed at transforming the nation by using data and evidence to elevate the lives of individual citizens. Pana patrikuona kuti zvatirikuona mubato refaction Citizen Coalition for Change yana biti vachinetsana chiona avo vana biti vachifaiwa nasenzo Tshabangu ivo vaitemba naye vachiti haizvi zvatawana mari taunyanzwa kudya noriva manje tiona zvichidhaiwa Nelson Chamisa ndo pari kubva ataka achiti aiwa this is my return manje. Anouya achigadzira a citizen affairs plan achiudza vanhu kuti aiwa this is going to be implemented kana tichinge tapinda pakutonga, which means Chamisa is now hinting for the launch his political party. Zvatikuona kuti nyika yose yatarisa paari, nyika yose yamirira kuti Nelson Chamisa angouya avatore aende navo. Noda kukuta unoona kuti vakomana ava vari corrupt, hapana kana chirozikamwa uye hapana kwavanotisvitsa. Tudze mafunguro enyu moti mudii pamusoro pechitiko ichi. Pinda comment section medu, subscribe or like, turn on the bell icon.